Ukanzwa mukadzi kuti andambokudira mari, ari kukunyepera, izvo zvinozoitikawo sei zvekuti naimi ndichida kutongoitawo zvandiri kuita, ndoda kuprofita ndichiri pakati pekuparidza. Chii chinokonzeresa? Ndiri kufila kuti overflow iyi haina kunyatsoprofitwa. Aiwa, vana gogo, nhasi handisi kutaura nemi, ndiri kungoita kuti semukaita mauya nani? Baba ukubereka here? Okay, we avarovere maoko ari kubva kuoverflow. Kungorovera maoko muna kwandiri kubva kure. Kungorovera maoko muna akutaurwa onai kwakangonaka, hama dzangu. Toda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Haenda henyu. Ndandatumwa pachenyu, but hamborovai zvenyu pasi. Aiwa, garai pacheya, ndichauya pacheya. Garai pacheya, ndiri kuuya ipapo. Wokuti ndikuonei? Ndozvinoita vakadzi nai. Kutoona munhu asimuka izvana, imi varume hamuonei. Uona Michael uchiona bhora vangomira kumberi kweTV uko, hapana chiri kutsvagwa. Mwona? Kune madzimai ari kuchemera attention zvekudaro. Apa chibaba chacho chinge chibaba chemasusuru hachipi chakazviona. Makadii baba namai? Tinofara makadiwo. Tiri nani? Aiwa. Nai baba. Manje apa 5 years makutotanga kunetsana, what's happening? Kuwirirana but zviri kunetsa ndezvekuti angangorota sisi wake takutonetsana. Kungorota sisi? Saka sisi wacho ari kupi mani? Sisi wacho wakashaya. Wakashaya? Hongu. Muningina wemukadzi wangu. Wanga mukadzi wangu akashaya. Akashayika? Okay. Avarovere maoko, ndazvinzwisisa. Ko imimi mama, ichokwadi here chiri kutaurwa kuti chii chiri kuitika pana sisi vacho? Ndinorota sisi wangu vakashaya vachindimhanyisa. Pandovarota vachindimhanyisa ipapo, vanobva vanditi buda mumereji yauri iyoyo. Muchanyepera sisi imi? Anti vakafa? Chokwadi profeti. Yes. Now, ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Samune mchinetsa nenyaya dzene mama? Baba vachada kushanda. Mwana wangu inini wandakabereka nawo achiri mudiki. Saka ivo vanenge vachiti havachakwanisa kushanda vawana vakura. Okay. Ndozvamune mchinetsana? Chokwadi. But baba muri kumbozviona here kuti nyaya iri very clear. Kuti mukadzi ari kuti reason chaiyo yamuri kunetsana ndeyekuti hamuchada kushanda. Izvi zvekurota zvamuri kutaura amadrama. Imi mama mune zvamunorota here? Kwete. Havana chavanorota. Vanongoedza kukuudza kuti shanda. Now baba, pamakaroorana pamaigara nemukadzi wenyu akashayika, imbonditaurirai kuti mama ine upfumi hwakaita sei? Ndandine kashopu kangu paGrowth Point nezvigayo zviviri, but pari zvino pasina chiripo.
zvakaparara. zvakaparara. Saka kunetsana kwamuri kuita ndeyekuti mudzimai wenyu chaari kuda ari kuti inini ndakakudira mari haisisipo, saka shanda. Ona mwana wangu mudiku, iwe uri kuconcentrata nevako ava vawakaita nasisi, hazvizvo here mama? Baba ndinotowedza kuudza kuti baba imbotsvagaiwo, kana matsvaga tione kuraramisa vana, ivo vanenge vasingatosumudze musoro vakangonyarara. Asi ndiri wrong here ndikati chakaita imimi kuti naamai ava muzodanana chii? Zvakaitika apa Prophet ndezvekuti mai vaya vakauya vachiti ndaroti hope dzaiti nasisi wangu ende kupi, ende kuna baba mukuru wako uende kochengete vana wangu. Saka nokudaro takazofamba, nokufamba tichobva tazozvigadzirisa ndobva tazoita. Makazofamba muchinotsvaka mwana ndozvamufanira kuita? Kwazi ndozvotofanira. Asi mimi pasina nyaya yehope maivada here? Kwete, ndaivatora semwana. Saka mamami kana muchida chinhu munongorota kaini kuti mupinde mumarriage sisi vakatoenda mumarriage, kuti mubude sisi vanditi buda. Kana uchidhila nemunhukadzi akati ndarota imboverifya. Ukanzwa kuti ndiringorota paine munhukadzi so ndiringofila, pane zvaanzwa. Kana kuti ane password yefoni yako. Vana mai vanohwanda nehopa. So baba, mazvinzwa ataura chokwadi, chii chamurida kuti Mwari akuitirei? Ndaikumbira kuti Mwari Prophet mundigadzirirewo sezvo ndakabereka naye. Kugadzirira marriage? Tinoti yes. Okay. Kugadzirisa kakwacho kuri pachena. Ende munoita mari anogara. Mungangonovhura zvigayo nemashopu anogara. All right. Rudo rwenyu ruri pamari apa. Ukanzwa mukadzi kuti andambokudira mari, ari kukunyepera, ndikureva uyu. Ukaona mukadzi umusikana wakati nomuda akabvuma asina kusimudza musoro, aona bhutsu yawakapfeka, inomuudza kuti kumusoro kune zviriko. Hakuna munhu anopfeka sinika rinodhura iye akapfeka marengenya kumusoro. Ukaona bva aramba asina kana tarisa, dziri kuchema dzawakapfeka bhutsu. Madzimai havakudire mari yako, asi vanoda potential. Ukaona usina chauinacho wadiwa, vari kungoti one day dzinenge dzinoziva kutsvaga mari idzi. Saka ndikadzida kudai tisina chinhu, pandinozoti zvanaka undozomufungisa kuti takatanga tese tisina chinhu isu. Unodirwa izvozvo. Potential. Hakuna munhu ada rombe, musanyeperwe. Kunyatsoona kuti ndada, uchinyatsoona kuti apa pana kana ramangwana apa.